Say guys for the people. Isuta rofa kuchechi. Nabasimba. Uya anganda kuchikoro. Uyu nasi wabongo mona akati ewe ndizvo kuchikoro bodo. Boss kwakuchinayi. Saka kuda charikya mvura akati akana. Ndoendepi ndinaiwa. Saka ndiye aswera pano tinaye tisikana. Ndofunga mukuona mashure zvikuitika. Plastering mukati yatopera. Vatova pavranda nekuzhe uku. Saka ndo zvikuitika. Vanangana nepese padivi pavakatanga apapa kurati mbedi yachinja asi yachinja kudero vanhu vamwari ani munoona kuti dambudzo iro divi iro hatina mazengi divi iroro. I think ndane mazuva about 2 days kubva zuro ndingochema mazengi. Kana ane 1 zvake guys ngaatibatsirewo nezengi 1, ane maviri ngaatibatsirewo nemazengi maviri kuitira kuti tipedze roofing. Ndo patastakira ndosaka maona vanhu vatanga kuplasta asi roofing pasina. Divi rese haina kurufiwa room iyo. Tangotozoita lake rekuti mativi amaviri haasi kutsikirirwa nemabricks. That's why vari kungotoplasta vachiinda. Maswera seiko zuva ranhasi uno. Haiwa kuno kwakanaka, tinokutendai nezvamuri kutiitira izvi. Mudzimai wangu nhasi vamboendawo kuchechi, isi tasarawo tiri pano. Ndo vari kuchera mvura. Ini ndiri kuchera hangu mvura ndiri pano. Madhiramu matatu ebasa ratiri kuita rekuteka mvura. Vari kuchera vega. Ndiri kuteka ndiri ndega. Ndiri kukutendai. Mukati memba mapera kuplastiwa. Kunze ndo kwavari kudai kuita basa. Vandinawo vana sekuru nasisi. Ndokumbirawo rubatsiro rwakakura. Kana vane zengewo havo rimwe chetewo ndikukumbirawo. Mungotibatsirawo pa 2 rooms dzadi dzasara. Chikumbiro. Ndakumbirisawo ndinotenda. Maita henyu. Uyai tione mukati macho. Muvhuranda matona zvatosiyana zvinhu zvatochinja. Uya kuti virile vaone. Mazengi edu akagumira ipapa. Ndoteni mapera kuplastiwa zvamuri kuona kudai. Asi zvemapera kuplastiwa kureva kuti uko kwese uku hakuna mazengi. Takashota mazengi ikoko. Tobvamo iri bedroom. Muno ndo mudining mavo mamuri kuona maisimba vatosiya vabvisa mitsvairo yavo iyi. Aya magaka edu takati ngatitomaisa muno munotonhorera muri kuona ari apo. Asi muno ndo makapera kurufiwa nekuplastiwa zvakare. Toenda kune imwe bedroom number 3. Bedroom number 3 haina kana zvayo zengi. Zvamuri kungoona denga rese harina mazengi. Saka ndachingoti dai papagona zvinogona kutibatsira kuitira kuti project ifambe nekuti ipapapa ndakatozotoona nababatanya sezvo mazengi asati akwana hazvibviri here kuti vanhu vafane kuplasta pane kugara. Nabatanya ndo pandakazosvika pepe vaakutoplasta mukati umu. Saka plastering yavo maona vari fast. Kuzhe ndoko vatova zvoreva kuti kuzhe kwavari kufamba uguka basa redu richati delay nekumazengi. Kumazengi guys for the people kutokumbirawo ati 1 zvakanaka. 1 zengi rikuita $13.50. Katangoshoterwa nepadoko doko guys. Maevents ariti atombotauri because vanesa chitina kana zvashatisisa. Pari zvino ndo pandambonyanya kugomberwa. Pandaita stress nhasi ndasora ndine stress. Zuva rese ndamboenda kumagwavha ndikabva. Ndatozombodemboda ndatevera maisimba kuda pamwe dai ndatonobviswa mhepo dzekuti project isafamba indi mberi. Hambozviona. But ndikambovata ndikamuka. Now izvozvizvi I'm stuck. Handitozi kuti ndodini because navo vese vanditarisa vana kubatanya ngoti hatisi kuzoti imba iyi ichapera here kana kuti ichasara yakadai. Kana kuti ichasara yakadai. Ndo dambudzo ratava nareko zvino. Shuwa tosiyawo here imba yakadai mashemari enza hazvizobudi vanhu vaJesu. Tosiya imba isina kana kupera isina kurufiwa. Tosiya takarufa room imwe chete zingasasodedza here vanhu vaJesu. Saka ndo patiri pano. We are also praying kuti
zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Hameno maisimba amboenda kuchechi kuti pamwe akanyatsounamatawo zviri strong zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Handingazivi ipapo. Saka ni guys for the people ndo zviripo. Murawo mazenge imba dzedu dzipere. Mazenge akashota. Good. Tokuti kuenda kuchikoro kwako mwana netsika. Baba vanodzidzisa tsika zvavo. Madzama vanongozoitawo but kutsika vanadzo. Saka ndio zvipo baba yekera. Mabedroom ashota nekuti isu hatisi kuda kuti mushere dzimba dzimwe chete nana Simba uye kana tinazodzoka haafani kuwanikwa atishiya zvakare dzimba dzamuri kuvata. Hamuoni kuti mama blessewa naMwari kuti imi maybe menyu muno vamwe mudining vamwe kuroom iyo. Hamuoni zvakanaka uye nyange vaenzi hama dzenyu dzikazoshanya tibva kure towana pekuvatawo havachaendi kundonzi maisimba imbobudai muno murumu muinde kundovata kwana maivhoro makugara nemudzimai wenyu murumu. Handiti hino zvirikuda kuramba katoita sei? Vanopindura Jehovha wokudenga, vanozwa kuchema kwatinoita nechikumbiro chakakura kudai izvi kukumbirisisa kuti dai dzadai kusara pamarata iwaya 8 dai zvazvangoita sokudaro Mwari vapindirewo ndiwane pandinogona kudi kuchengeteka nevana makadai ndakadai kupuwa naJehovha. Ndichitendawo ivo mudzimai wangu vanodai kundinzwirawo pane zvese zvatinenge tichibatsirana vadai kuenda kuchechi kuti wedenga vachapindira kuchema kwedu kwatinoita vaine tariro. Chikutendai nebasa guru ramunotiitira. Ndatenda zvangu. Saka kana tinokauya nenga vachivata mupi? Ndinganyepa kuti nditange ndataura kuti tino kana akauya anouya achirara mupi. Ndezvokuti imba inenge isinawo isinawo vanhu ndo matinokwanisa kungomuti idi rara zvako mwanangu iye tino urara mumatenga nara Simba munin'ina wake uyu. Ichi chisikana ichi kana imba yapera achichafaniri kuramba achivata nevakomana. Handiti aiwa chinei uye achifaniri kuramba achivata nemi futi. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Ndizvo zviripo izvo. Saka roofing yedu pakatoipa idenga rega rega ramuri kuona. Ine $30.50 yangu otenga zengi zvinotibatsira zvakare zvizvi. Pamborufiwawo imba isaramba yakaita denga kudai. Hazvinakidzi vanhu vaJesu kuona hwangwarudzo. Ndizvo zviri kuseka. Tiri kutoseka kuti vanhu veprogramu yedu apana vakati kana matangira vanhu chipedzai vanhu vaJesu musasiya pakadii. Asatozofoirirawo kuno kwanzi vakakwanisa kurufa imwe irumu mamwe marumu maviri zvakavharana. Nezita raJesu ndiri kukumbirisawo zvokwadi Mwari vari kumusoro kudenga chizarurirewo vanhu vose vanokwanisa kunge vachibatsira maisimba naBasimba. Vatadzi zvokwadi hatirevi nhema vanomboposha asi vachidzorega nesuwo tichibatsiridza tiri suri. Izvozvi tiri kutoganirira kuti kana nguva yapera zvokwadi tinofana kuzodzokawo achionawo baba namai vake achivatawo naSimba vachiseka vachitamba vese vachipemberera kupera kwemba vasara vega. Tochitendawo zvakare vachasunungura mbudu dzavo kuti tiwanike tichiwanawo mazengi ashotera pano kuti dzimba dzipere. Indatova neBP. Seriously speaking, I'm stressed. Ndotori nestress right now ndozokuti ndodini because ndofunga vana Basimba vari kutombondiita meeting kuti hazvichaperi zvatovharana. Hamukuona maisimba vari kumira chaizvo almost every time kuenda kuchechi because vangaziva kuti it's not easy kuti imba ipere zvinogombera izvi. Saka guys ndatodembetirawo nezita raJesu kuti tipedze roofing ishuwa tatopedza mukati mese muno matopera kuplastiwa hapasi hakuna pangu pachaplastiwa mukati matovharana zvemadho tinozozviona leta ndapedzana nenyaya yeroofing. Saka handisi kuziva kuti taita staki papi ndo BP yandava nayo. Saka hopefully tinowana 1 kana 2 mazenge by tomorrow titange kuvharavhara denga. Ndakutosvoda izvozvi hamuzvona mune mumwe ari kutora mabhiridha kuti basa ravo Basimba kuti ravo remvura uya uone mvura vari kuchera muzvikangamu pakatoshaka. Watopedza nemukati meseka neuko nekuti ire kuno kotopera vasara kuzonyatsa kusimudhena simudhena. Hamuzviona apa pakuda kutoita sekuti kuvharika kudii pafurandi pavo apa basa riri kutofamba zvisina kupera kurufa kudai. Vanazviloyi vakauya vakazviona zvavanofane kupedza kuti aizviziva kuti hazviperi kupara
status dzedu guys dzatinosekwa paindaneti kuti Rachel nakuwaya nenhamo idzi inozviona togose kwatakagarire mudondo kwemwedzi wose tawa mwedzi wepiri kauno mvura iyi hamugonai kushandai baba yeka kuzadza iri ranga razara iri vazadza vari 1 3 days dzapfuura ndo vakazadza madhiramu aya tisingazi kuti pavanozodzokawo vana baba vana mai Simba this time pamwe ngovabatsirawo semunhu anenge aenda kukereke asi madhiramu matatu 3 days dzapfuura baba Simba vari kuchifila hani mazviona saka ndo zviripo guys for the people pakati pano ndo pandisika mota samativayo maviri no roofing no denga no whatsoever inoisa matendere blue akuri kuona aya atakagadzira nawo zvimba zvogobuda here vanhu vajesu kana dai mwari vapindira zvavo takwanisa kurufa mwari mwoyo wangu hauchina kugadzikana ndatova nestress baba Simba ndiyo handinayo hamunawo stress inoperipo yokurwadziwawo kuti imba zvayanga yadai yanga padhuze kuti ichidi ipere saka tiri kungototi haiwa tiri kuvimba kuti haiwa nezita raJesu inopera asi hanzi kana yapera imba yakona kuzowanika muchidzinga mai Simba pano aiwa kwete mota handichadi mudzimai nekuti nemiwo baba Simba kana yapera ndimu unotofanira kutotanga toti tinonga amboshanya ndimu unototanga pepo handiti mwana vanotoneta naizvo anotongouya anouya munotaura navatete vayo ndo vamunotaura navo vatete kuti vatete mukomana ngaachiuya dzimba dzanaka dzekuvata ngaachiuya chi amboonawo achionawo musha zvawaita akasiya uri pakati agutsane namai vake aivagadzirire hatizodi kuita sekuti munomurambidza kuuya kwete iso yanga iripo yanga iri nyaya chete yekungoti mwana unotyawo kuti akuuya kwakaita tatisingazivi kuti wakabvawo here aoneka ndo nyaya yega yanga tata kutodzokera sure zvedu itsoke tatingoti kana yapera mozomudanawo tikutaura mai vasipo kuti muzvizive kuti nemiwo muchazodanawo kuti tinochidzoka uye uone pekuvata panaka uonewo uchitambawo holiday yasvika guys for the people ndo zviripo handizivi kuti tichamaona here masei inini ndongowawo shuro yakutongozvifambirawo neBP iri mudenga yakati tongo kampani